makadini ruzhinji rweZimbabwe ndauyawo ndinoitwa sekuru Morrison Mafuta Muyera Moyo. Ndiri mutumwa wepasi uye zvakare ndiri munhu akatumwa kuti tiwanikwe tichibatana munyika inoyi. Onai mamiriro aita nyika inoyi yatoda mumwe nemumwe kuti tigowanikwe tichibatana pane vaya vanobata tsiwo dzepasi. Tarisai muone kurwirana kuita ukuru kuti ndini mukuru asi sirizvo. Ini sekutumwa kwandakaitwa ndakatumwa ndikanzi aiwa dai tabatana ndakavhura sangano rinonzi dare remweya yevadzimu rinomiririra mapotedzi. Sezvo ini ndiri mupotedzi ndichisvikirwa ndichiita matare, vazhinji vanoshamisika chaizvo vachiti ko munhu anosvikirwa anotsvageiko muguta. Nhasi nzvimbo dzemunoziva seGreat Zimbabwe raiva riri guta revatema. Nhasi uno maguta ese munofanira kunge muchidzidziswa chikaranga. Nzvimbo chaidzo tarisai magadzirirwo ari kuitwa nyika inoyi. Vari kukanganwa nzvimbo dzemadziteteguru dzavanopira, ruzhinji rwaakushaya masango chaichayo ekupira. Nhai vatungamiri venyika muri kupiko? Tinzweiwo kuchema kwetiri kuita. Tiri kuchema tichiti pamunogadzirira nzvimbo dzino dzenyika inoyi siyai mabani kana kuti nzvimbo dzemunopo fanike sesu sevedare takamirira nzvimbo dzese munyika yose kuti mukatipa tinogona kuchengetedza nzvimbo idzodzo. Asi bva kune vanopoterwa nherera dzematare chaidzo. Svikaiwo tibatsirane tigowanikwa tichikubatsirai. Ini ndinosvitsa midzimu, ndinobatsira vane madzudzu vane matambudziko, ndinobatsira zvakare mumaringe nevanopenga nevanonetseka nekuti kupenga kumwe hakusi kupenga asi kunokonzerwa nengozi nemweya yezvikwambo nembereka nejambwa. Zvimwe zvinokonzeresa izvozvo. Kune vashoma vanenge vachiba zvinopengesa zvakare. Aiwa garai pachinyakare, ngatidzokerei pandima dzataibata pasi chigare tiwanikwe tichirarama. Ndati nditaure kune vatungamiriri, ndati nditaure kumadzishe kumadzimambo. Ndimika mune tsiwo yepasi asi kubva ndanetseka zvikurusa mukati menyika ino yeZawe nemaringe nekuti ndashaya madzimambo. Ndaona madzimambo haapfuuri 30 chaichayo madzimambo ari kuteedzera repasi. Nhai madzimambo, nhai vanogadza madzimambo, tarisai muone. Muri kuchema muchiti madziteteguru masvikiro ari kupiko? Isu taudzwa nevanotiudza tiri kutumwa kuti titaure kuti dzokerai pachinyakare. Tarisai mamwe madzimambo haasi madzimambo. Ndinopika ndichitaura kuti mamwe madzimambo haasi madzimambo nechikonzero cheiko? Onai zvamunoita mambo. Munhu akangachinzi amambo anenge agarwa nemhepo dzepasi, asi bva mabatiro nemaitiro ari kuitwa nemamwe madzimambo hakuwanikwi mhombwe dzemadzimambo. Ukaona mambo achinzi imhombwe asi mambo iyeyo ndinotaura. Ukaona mambo chaichayo achinzi ndi mambo achiwanikwa achiona chitunha paruzhinji, nyika yese ichiona kuti aiwa anga achiona chitunha asi mambo, nekuti mufi nemufi hazvionani. Nekuti kana uri mambo unenge wakamirira wafi. Haiwa ndinoti kumadzimambo kana muchitadza kufamba nemasvikiro enyu emukati nyika yenyu yemukati menzvimbo, nekuti umambo hwomugera hahusi hwenyu, ndewe une vadzo. Sasekuru wangu vanenge vadzika kuti aiwa ndiwo wakatanga kaumambo, nhasi unomotadza kufamba nawo. Ndo mhaka muchiona kuti nhasi uno tsiwo yepasi madzudzu ari kunetseka. Pwere dziri kubvunza kuti nhai chikaranga chiri kupiko? Nhai madzimambo maurayisa nyika inoyi. Tarisai madzudzu ari kupinda mukati menyika inoyi, mari kupupurutswa. Mhaka ndeyenyu ndinopa imi madzimambo. Chikonzero chiri cheiko? Hamuchadi kushanda nesu madziteteguru, hamuchadi kushanda nesu isu wepasi. Maakutarisa kuti akupinza mambo ndiani? Umwe mambo wominawo ndehwekutenga. Tarisai kudzinza nedzinza. Tarisai vamwe vari kupinzwa nekuda kwezvimwe zvitendero kana nekuda kwekuti wakwidziridza nhingi. Aiwa kuromba kuzere mukati menyika inoyi. Panodiwa makare paiwanikwa pachitsvagwa kuti hongu kana ndati ndiri teteguru, paitariswa kuti hongu ndiwo teteguru zvechokwadi here. Nhasi uno muri kufamba vamwe madzimambo nevayo vakaromba. Kana iwe uchiti unopinda chimwe chitendero chisiri chepasi, ko umambo hwinawo unohutorerei? Maakuramba muchifamba nemadzishe muchiti maakuwanikwa muchinamata zvimwe zvitendero. Nhasi ndo zvakanganisa nyika inoyi. Ndiri kuti ngatidzokere patsiwo dzepasi. Nhasi uno chengai wose manhanga pana sina mhodzi. Regedzai wapotedzi wataurirane neukuru hwavo, kwete kuti imi munongozviti. Kune vamwe mapotedzi vanonyepera kuti vanopotedzwa, vakuti ndini mukuru, uyu achiti ndini mukuru, nyika ndiyangu. Nyika ine mwene vayo here? Taregedzaika, tsvagaika, ngapaitwe kamapira anoshedza wose anozvita anosvikirwa. Porohwa tsiwo, pobikwa doroka, kutaura kuti vechokwadi ndewapi, pamwe pokwidzwa makomoka anoyeraka. Tione vechokwadi kuti nyika ine isunungurwe. Hatichadi, taramba hanzi nevepasi, hanzi nevakatituma. Yewo taakufamba tirisu wepasi, zvotofamba tirisu toda kuti mufambe netsiwo. Hokoyei avo vanoshereketa, hokoyei vasingadi wepasi, hokoyei madzimambo anosvika pakuurayisa mapotedzi, hokoyei madzimambo anoita kunge ndiwo mapotedzi ivo vasiri mapotedzi, vanosvika kutsara kuti uyu aite uyu anoita.
ndimanani munotaura kuti iyi mhepo iyi inoita iyi haiti, tsvagaiwo madzisawira zvikomo zvinopanana muteka, tsvagai madzisawira ataure chokwadi. Nhasi uno masvika pekuti yawe nguva yekuti ndikuye uchidzei kune vaya vari kufamba tsombe kana rinofamba nzira dzakashata, kuti hokoyoyi ingava mwoyo wenyu madzimambo wakafa wachirumwa nenyuchi, mamwe madzimambo ari kufa achirumwa nenyoka chaiwo, mamwe madzimambo ari kufa netsaona. Hokoyoyi nekuti ndati ini kuwaira mwoyo vakuuya nemutsinimira, vakuuya kuzogadziridza nyika yezawe, vakuuya kuzogadziridza kana mazwi chaichai aitaura makaparadza mazwi asi akuuya. Kana vari madzimambo wakakanganisa, aiwa panoda kuripirwa pasi, panofanira kunge paine mhiko dzinoitwa nemasvikiro, kukumbirira kutadza kwakaitwa nepwere. Kana vasina kuita izvozvo, aiwa tarisai usiku hwiri hutatu huna kana kuti makore mairi matatu mana muchaona zvaitika kumadzimambo iyayo, nekuti havasi kuteedzera imhaka imhosva yavainayo mumatare. Kana vasina kugadziridza ipapo vachange vaine matare achavanetsa chaizvo. Hezvi ndiri pano zana remuyera mwoyo, ndirini zvakare muyera mwoyo zvakare ndiri kureva ndichitaura kuti hokoyoyi, nekuti imi ndimi manyanya kuparadza tsika muchitaura kuti mitemo imi murimo muri kugadzirwa mitemo yacho hatisi kunzwa mazwi enyu. Saka zvoreva here kuti muri kutaura nemadziteteguru rinenge richida kuitwa, muri kubvunza here kuti rinotenderwa here munyika munomu? Mutikunzwei muchitaura muchiti rakati rakaramidzwa nemadziteteguru musariite, makanyarara mukuitei? Kupuhwa mari pasina zvamuri kuita, musingamirire chiwano. Saka umambo wacho ndewani? Umambo wacho ndehwenyu here? Kana kuti makutozviita vakuru muchitadza kuziva kuti hamusi vakuru? Vakuru venyu imhepo yakakupai umambo uyowo. Kwazivai muri yeZimbabwe, ndine urombo kukanganisai chirongwa chamanga muchiona kana kuti chamuri kuona. Rangu zita ndinonzi ndine shamba. Chiripo ndechekuti tichaendera mberi tichikupai nhoroondo yevaimbi, tichikupai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika. Asi sezvamunoziva imi nekuoma kweupenyu, iyezve toda kunge tichienda nzvimbo dzakaita sana Chipinge, makaona makomo enyanga, nzvimbo dzakaita seMount Darwin, nzvimbo dzakaita sekugokwe, inzvimbo dzakasiyana-siyana. Asi isu takasiyana nehurumende kuti vanenge vachikwanisa kunge vachipa mari dzefuel dzekufambisa. Isusu hatina anotipa mari idzodzi, asi chido chedu ndechekuti tinge tichienda kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Tingatarisa kana nyaya yaAdmire Kasenga akavigwa kuHurungwe, asi kuti tiendeko tinge tichikuratidzai paakavigwa zvinosanganisira kufamba nekuoma kwaita upenyu. Isusu mari dzedu dzatinowanawo mukufambisa paipa patinokupai nyaya dzevanhu vanobatsira vakasiyana-siyana. Kana makuda nhamba inemi kwatiri, tiri kukubhadharisai madhora anokwana kuita $3 ekuAmerica kana 30 bond ecocash, kuitira kuti tikwanise kuendera mberi tichiwana mari yefuel tichikupai zvinofadza. Ndicho chekutanga. Chechipiri, tine nhau yevana sekuru, vana baba, vana mama vedu vakura. Kana iwewe zvakare, pauchafa iwewe panosara pasina kana nhoroondo yekuti waive ani panyika. Ndiro basa redu, tishedzei toita documentary upenyu hwako, tichiongorora kana ukada kutoenda nesu uchitiraidza pawakadzidza kuprimary, pawakadzidza kusekendari, basa rauri kuita, nhoroondo yako unoyera chii? Dzimweni nguva Mwari atonga, wafa, kamwana kako kawasiya kari kadiki, kana kuti mhuri yako yawasiya haitombozivi kuti dzinza renyu makabva kupi. Hepoka zvabva zvakosha, nekuti kadocumentary ikako kakuzoita kuti madzinza nemadzinza anga achiziva kuti iwewe ndiwe ani. Ndatenda hangu nekuteerera kwamaita, asi ndisati ndabva ndoda kukuzivisai kuti zviya zvamunoona kana tikaita isusu nhau dzevaya vanorapa n'anga maprofita, chatoda kukuzivisai ndizvo isusu tiri veDrumas Media hatipo pakuti vanhu ivava vari kugona basa kana kuti vari kukanganisa. Kana vachinyepa ndizvozvo, kana vachitaura chokwadi ndizvozvo. Isu chedu kupakura chete zvavari kuita. Naizvozvo kusagona kukubatsirai kwavo kana kugona kwavo hazvinei nesu isusu veDrumas Media. Chienderai henyu mberi nekufara muchiunzwa nhapitapi yatakakupakurirai svondo rino. Nguo tsvuku
madzimambo munodzida dzeiko hamunzwi here ingatataura tichiti ngodze muri kufamba nadzo tsvuku hadzisi dzepasi hadzisi dzemadziteteguru edu hatipfekedzwi ngozi muri kufamba muchitonga makapfeka nguo tsvuku muri kuzviti muri wanani ini ndangoreva semuyera moyo ndangoreva ndichiteedzera zvona ndakatumwa kune ari kunzwa shoko rineri taurira ari pedyo neve taurira anozviti mutongika kumadzimambo kuti hokoyoi zvanzi nguo tsvuku idzo dzichaita kuti vamwe wenyu mufe muri mapofu zvichaita kuti tsaona dziwanikwe dzichiwanda dzichaita kuti nzara dziwanikwe dzichirinetsa mukati menzvimbo dzenyu kubika matoro doro chairo kumbirira mvura hamutozive kuti vanokumbira mvura mudunhu renyu ndivanani hamutozivi kuti vanokumbirira runyararo mudunhu renyu ndiani hanzi ndiani ane mukombe wemvura mukombe wakapuhwa naniko ndati imi madzimambo ndinopa mhaka murimi musazomhanye muchiti ko kuhurumende ikoko inga makashedzwa muhurumende mukanzi chiuyai titonge tiri pamwe chete kunzwa kunge makanyarara ko muneiteiko imomo kana musingatauri bva watungamiriri uko bvisai madzimambo kana vasingarevere pasi nekuti ndiwo wauraya nyika watungamiriri uko tiri kuchema tichiti vari kumiririra wepasi wachinzi madzimambo wachinzi ndiwo vanotura mashoko havasiriwo cherechedzai kuti wamuri kupatsiwa wamuri kuti ndiwo vachanga vakamirira chikaranga vari kudiwa here mukati menzvimbo dzavanobva ndati mukati menzvimbo dzavanobva pamwe vamwe vakazvigadza ndosaka vasina repasi ravanofamba naro muchaita mapofo muchafa nemisoro isinganyatsonzwisisiki muchafa muchiwanikwa muine nyota ichanetsa mukati menzvimbo inoi yekuoma mate chaichayo kushaya kuti chirwere ichocho chabve kupiko zvirwere zvakati kuti zvichawanikwa zvichipinda mukati menyika inoi dziri shamhu dzamunenge muchirohwa asi ndati ndiyeuchidze nekuti makandi chiti ndiyeuchidze ndiri kungorevara ndiri kutumwa kuti rinotaurwa rataurwa asi vamwe vanoda kutsvaga mbiri nepasingadi mbiri tiri kungoti ngatiwanikwe tichifamba pachokwadi tichifamba munzira dzepasi nzira dzepasi dzinoonekwa kune muzivi wenzira yepariware ndiye mufambi wayo nhasi uno vazhinji vanoti vanofamba vane mashawi euvhimi muno munyika mashawi euvhimi akati kuti asika hamusi kunyatsofambisa katsombe dzacho saka ndosaka muchiita madzudzu shuwa nyika ine vavhimi vakadaro kubvira makare nyika ino yaizikanwa ine uvhimi hwakanyanyisa inofa nenzara inowanikwa ine matambudziko inoshayika chuma inoshayika zvose inoshayika zvekudya chikonzero chiri chiko chikonzero chiri chekuti nzira dzekufamba nadzo nyika inoyi haisi nyika yekuti munoita zvamunoda zvenyu moga nyika inoyi nyika inofambiswa netsika dzepasi ndati ndikutaurirei ndati nditaure kune avo vari kuita zvipoka vachiti vanomirira madziteteguru ivo vasingawamiriri ishamhu dzemucharohwa idzodzo nekuti pachokwadi chaipo munofanira kunge muchifamba netsivo muchifamba muchiti mati munowamirira zvicherwa zvepasi muri kuuya zvenyu muchibatsirwa nemadziteteguru mowakanganwazve nhasi uno muri kuti nyika inoyi haina udyo asi tinobatsira vanhu vanenge vachichera zvicherwa asi munokanganwa kuzodzoka kamuchitenda pane munofunga chaizvo madziteteguru kunyanya kana muine madzudzu kana muine hondo ndiwo nguva yemunofunga madziteteguru asi kana mapedza paita runyararo munokanganwa nekutenda nechabwa chefodya chaicho ndinodzoka zvakare kune avo vanozviti vari kuteedza tsombe dzepasi ko munotizireiko wedzinza rekwenyu ko muri kuchibika here mapira muchiri kutenda here ramunenge magashidzwa muri kutenda here kana musi kutenda hondo nyika ino yakarwiwa ine madziteteguru hongu makapembera mukati aiwa kavarwiwe hondo tinowabatsira tinowapa ko madziteteguru vaiva mairwa nawo homwe dzemadziteteguru dziri moka dzimwe dzichiri bhenyu tisingareveri isu wacheche asi mhepo dzedu zvadzo pamwe makarwa nadzo asi bva tiri kuti idzo wamaibatsirana nawo vari madziteteguru makayeukawo here vamwe vari kutambudzika vachidya nhoko dzezvironda sedare remweya yevadzimu ndinini mutungamiriri wayo ndakatumwa kuti nditange iro nonzi dare remweya yevadzimu association muchingezi kai boka iri riri kutsvaga mapotenzi ari pachokwadi anoda kuti tisunungure tibatsire nyika inoyi nyika iwanikwe ichitekaidza aita dare ngaite nemazvo abata dare rake mukuru mumwe nemumwe ane hukuru hwake tofamba nehukuru ihwohwo aiwa ndiri kuti ngatifambe tichitekaira inini ndiri muyera moyo ndiri munhu wematare ndinobata matare ndichitaurira madzudzu
ndiri munhu anosvikirwa nemhepo hongu, mhepo yakati kurei, asi kune imwe mhepo zvakare ine mabasa ekubatsira madzudzu angawanikwa kusvitsa mudzimu, kungawanikwa neurwere hwemhepo kune vane madzudzu aya vari kushaya kuti zvinhu zvavo zvekutadza kufamba sei. Tinomuitira dare tomuudza panenge pachikanganiswa pacho, tobata kubvira mukusuka minyama jambwa, tobata zvakare kundoita mhike mukati memasango nematondo nekupinda maninga nekupinda mumadziva tichimusukai. Tine mashave acho ekubatsiridza. Tichifambawo zvakare, ndine rimwe dare rokumbirira mvura. Nzvimbo ine vanoziva kuti kana waita nyota chaizvo wakauya, tinokumbirira mvura zvakare. Rimwe dare retinonzwisisa zvakare. Tine rimwe dare rekumbirira runyararo. Mune zvemukati menyika inoyi ndine zvimwe zvendinorotswa zvendinotoziva kuti dai izvi zvaitwa zvakati tinombobatsira apo nepapo pane vanenge vachingosvika tichivabatsira. Toona veruzhinji vanonetsekana mwachiti uyu munhu ing'anga uyu svikiro. Muri ng'anga here? Chinonzi ung'anga. Inini ndiri zvese, kana ndichiti ndiri zvese ndinosvikirwa nemhepo sikarudzi kana mhepo hombe mukati medzinza rewaira moyo. Asi bva chakatanga kudzika ndisekuru wangu wepedo, wachidzika vachikurira nzira ziteteguru rendiri kutaura nezvaro. Sekuru wangu vakatanga kudzika, vakadzika vaine mashavi avo anowanikwa aiva mashavi ane urapa. Ndiwo atinenge vanorapa vachishandisa makwenzi, vachishandisa zvakare nheketo dzemadziva nedzemasango pachisukwawo. Pane rino dare rekumashure akazouya pari zvino, idarewo zvaro rinokumbira, rine uyereswa hwaro hune mabatirwe. Saka ung'anga, chinonzi ung'anga imhepo inenge isiri yedzinza inorapa. Saka ung'anga hunobva kumashavi emadziva endinofamba nawo, tinorapawo zvakare asi tichibata matare ekusvikirwa. Kune vazukuru venyu vari kunzvimbo dzakasiyana siyana, vamwe vari kuna Britain kuna naAmerica uko, munokwanisa kuvayamura here vari kwavari ikoko, kana kuti munotoda kuti munhu anga achiva matare menyu kuti azokwanisa kuwana rubatsiro? Chazvinoita kuyamurwa, munhu anogona kuyamurwa ari paanenge ari ipapo, zvichiburikidza kuti takwanisa kukumbirira dare rake tariziva zvizere. Ndiri munhu anodudzira hope zvakare mukati mevanhu vanenge vaine madzudzu ehope. Mukududzira hope imomo unokwanisa kutoziva dare remunhu kuti madzudzu ake ndeaya neaya. Ndiri munhu zvakare wekuti kana munhu asipo tikasuma dare rake tinopuhwa, asi nyangwe asipo tinozotora vedzinza rake kuti amirire munhu iyeye. Kana tichiti vedzinza ihombe, tinogona kutora kana asingadi kuti wemukati medzinza rake vari padhuze vanga vachiziva kuti ari kubatsirwa, tinotora munhu anoyera. Kana achiyera muyera moyo seni, totsvagawo muyera moyo anorowa nheketo dzekukumbirira tichimubatsira nezita rake. Tinge tauda kuziva zvakare zita rasekuru wake nerambuya vake, tokumbirira nezita rake nerababa wake neramai vake, tichikumbirira tichitaurira kune vari pasi, tochitaurira tochiita zvatinoita. Kana tinozomutumidzira ratinomutumidzira, tinge takumubatsira. Kana pari panobikwa doro, panogona kubikwa doro rigoshumwa asipo. Zvakafanana nekuti makare kana munhu akangoshayikwa, zvinzi munhu ashayikwa, vanhu vaibika doro kuti adzoke pamusha. Ndo maitire tinoita. Pane miteuro yetinoita yekumushumirawo kuti mhepo dzekuteerana naye dzisiyane naye, zvinhu zvake zvimufambire. Asi kana ari padhuze zviri nyore chaizvo. Ndambonzwa nhau yekugeza, kunonzi kugeza munyama. Chii chinonzi kugeza munyama? Chazvinoita ndezvekuti kugeza, tinogeza mhepo. Munhu anogona kusvitswa kugadzwa mitoro yaanenge asiri yake. Saka tine makwenzi anoti kana achinge achigeza zvinobva mhepo iya inenge chiri pamutumbo wake inobva. Saka ndokugeza chinopa munyama imhepo, ingawanikwa iri mhepo yengozi kana mhepo yeurombwa. Haana kuromba, asi pane mweya uri kuteerana nedzinza weurombwa unogona kumpa munhu munyama. Kana panogona kunge munhu asina, paine mombe yehumai isina kubviswa, kwete mombe yehumai yababa wake kana dzemashure, tinenge takukumbirirawo tichigeza tichiti aiwa mweya uyu ngausuduruke, uri kunetsa wezimbuya kana wezisekuru rakenge rine mhondo dzaro. Tozokamurawo, pane matara etinobata ekukamura mhepo. Kana unganikwa uri mudzimu uchiuya unogona kufamba neinonzi mbereka, yetinoti mbereka mweya. Kana kuti teteguru mazhinji aiwa ari madzimambo wamwe wairwa. Saka pawairwa mhepo dzavairwa nadzo kana mashamwari avaishamwaridzana nawo, kana wakudzoka kuti vakudzoka wachipanda matare, mhepo iya inogona kudzoka
nawo vachiti haungandisiyeka inini ndakuuyawo tinokamura mweya iwoyo saka tine maitire tinoita mukukamura zvimwe zvacho zvinenge zvichigezwa unenge uchitogeza kuti mhepo iri kuuya igwanikwa yakachena rinowanikwa riri dare risinganyanyoiti ndosaka muchizoona wamwe munhu achinzi anobatsira asi iye pache zvake uchitoona kuti ko munhu anonzi anosvikirwa ko zvinhu zvake zvisinganyatsofambi mowanhu wobvunza kuti ko anosvikirwa sei nokuti zvimwe anondosvika pakupenga zvonzi hamudzimu uri kumupengesa mudzimu haupengesi munhu chinopengesa munhu imbereka nemweya yengozi saka tikakamura mweya yengozi iyoyo pane pasisina kurwizana ndoponoti dzimweni dzenguva unenge uchinzwa munhu achinge ari kutaura chokwadi asi uzonzwa pacho pamwe pacho akutaura munoti dondo chairo chairo saka zvinokonzerwa nekuti munhu anenge asina kugadzirwa zvakanaka. Kune vamwe vakandibata vari kuSouth Africa vachitaura kuti izvoni basa riri kutonetsa kuwana. Varume vakawanda vanonyepa vachiti ndiri kuya ndichikuroora nhasi uno anyeperwa neuyu mangwana anyeperwa neuyo vese hanzi vanotodarika 10 asi hapana kana 1 ari kuratidza kuti ane chido chekuroora kungotaura chete zvichienda. Tingati pamasituations akadaro ndiwo munyama here kana kuti mumwe munhu unenge wakatongozvarwa wakadaro haukwanisi kunge uchiroorwa? Hakuna munhu anonzi anoramba kuroorwa. Chinonzi munhu asaroorwe zvandambotaura kuti kune vanhu vanofungidzira kuti kana uine shawi remumvura kana uri munhukadzi shawi remumvura hanzi rinoita kuti uhure stereki rinoita kuti uwanikwe uchidanana nevakomana vakawanda asi vasingaroori. Chikonzero ndechekuti iwe unenge uchiramba kugamuchira chiri pauri kuramba kugamuchira midzimu. Chinodiwa nemunhu wese kuda kupinda mumba, chinodiwa nemunhu wese kuda kushanda. Kana usingadi kugamuchira zviri pauri zvino iwe ndiwanovhura kandi wane ushawi hwose. Ndiwo zvakare vanopa murume nekuti murume unotsvagirwa nemadziteteguru ako, mukadzi unotsvagirwa nemadziteteguru ako. Kana iwe usingadi zvinokonzera zvinogona kushayisa nengozi dzemukati memusha dzinogona kushayisa varume muchingonzi isu makatishandisa tikakuchengeterai mombe tikafa tisine musina kutipa saka iwe shandiswawo nevarume ungosiwa wakadaro. Saka ndo mweya yetinenge chitinobatsira togadziridza kuti vanhu vagare zvakanaka. Saka tingangoti mweya iyo yakafanana avo vari kutsvaga mabasa vachishayiwa. Chinoshayisa munhu basa kutadza kusuma kuneve kwako. Chinoshayisa munhu basa munhu anenge asingazivi kuti anohashidza kutenda chaiko chaiko. Unogona vazhinji vacho vanotombopuhwa mishando yakanaka chaizvo, vanomboita raramo yakanaka asi vanotadza kutenda kana kutora zvisiri zvedzinza rekwako. Kana munhu achibatsirwa haangogezi nemishonga yese yese. Pamwe munenge muchiti mukasvika iko zvonzi mishonga yelaki, mamwe madzinza emunoti mishonga yelaki mamwe anotokupa jambwa iwe uchiti uri kushandisa malaki. Pane vamwe anoti akatora mishonga yelaki muri mese mumwe anorohwa stereki mumwe anoona zvitoma nekuti mishonga pane mimwe mishonga inogona kunge yakashandiswa nemadziteteguru enyu kare emusingafaniri kushandisirwa. Saka ndosaka tichiti kana muchifamba musangoende kune munhu wese wese, tsvagai munhu anosvikirwa anoita matare ari anosvikirwa nemudzimu, kwete vanongoti ndoziva makwenzi. Ukati ndoziva makwenzi wangu vamwe vanoziva asi vamwe zhinji vacho vamwe vacho ndio kuzoromba vasinei nazvo. Uchiona munhu anonzi teteguru achihura achiita waika wana teteguru tinoziva kuti vanobvumidzwa kuti vakadzi 2, 3, 4, 5 asi havabvumidzwi kuita chipfambi. Vanotokumbirirwa kuti ndakuda mukadzi wechipiri anotokumbirirwa. Pamwe unokunge wakatarisana naye uchiti chimhandara icho ndo chendiri kuda pamwe hachisiso chonopuhwa. Pamwe unokumbirira nhasi wozopuhwa mukadzi pamwe makore 2, 3 anoteera. Watokanganwa nevanhu vese vari pedo newe. Saka vanhu vanohashira zviri zvavo. Ndinonzwa kuti vazhinji vari kuti nenhau yoda kupfuma ukaenda kune dzimwe nyika kumene muchitaura uko kwakutonzi hanzi kuti uiwe nemhanza kune dafi remhanza luck frog, luck snake, nyoka yemhanza, nyoka inokupa mari kuti upfume. Isuwe pasi hatipfumiswi nezvinhu izvozvo, tinopfumiswa nedzinza rako. Zvino kana wambohashira izvozvo, kana wamboita saizvozvo zvinozokonzera kuti zvizorambe zvichikunetsa. Musanyeperwe nezvimwe zvitendero zvichinzi midzimu yaive yekare chiwanhu hachisisiko. Hongu chiwanhu ngachitize asi da kutaurira kuti mukachitiza chinenge chinemi chinotokuteerai chete. Munozonzwa wamwe wakunyeperwa chidzi tanga wagadziridza chiwanhu chako wozouya wonamata. Hakuna zvokunzi tanga wagadziridza, unenge watoona kuti wakundikana. Kana mukawane zvimwe zvitendero sei kana dzingawanikwe dziri mombe yeuma inofanira kutobviswa. Ingawanikwe iri mombe yemaredzwa inofanira kubviswa. Kungawanikwe kuri kuroora munhu anofanira kuroora. Zvimwe zvezvinhu zvinokonzeredza zvinhu zvokuti madzudzi enyu mangwana anozowanikwa achinetsa.
Zvakafanana nekuti ngozi chaichaiyo ukauraya, ngozi inotanga kunetsa munharaunda, yonetsa nenyika, yonetsa nekumusha kwedu. Tinoziva kuti kune ngozi yainzi yapegi yakambonetsa muHarare, yainetsa mumhuri, yakatanga kunetsa munharaunda, nyika yese. Munhu yese ngangoti ukapfimba musikana wese wese unosangana napegi kusvika munhu azoripa. Saka tiri kuti musazvitsvagire dzimwe ngozi dzemunoika. Tozviziva kuti nenhauhwa yekufamba kuri kuita wamwe mune dzimwe nyika muri kupindana nekuuraya muchitsvaga mari, asika zvamuri kuita izvo zvichakonzera madzudzu akanyanyisa mukati menyika ino yeZawe. Ngozi nyange usina kuipara, yakaparwa nemumwe mukati medzinza, kana manzwa kuti hama yenyu yakauraya ikatongerwa kuendwa kuchizarira, imiwo ukamasarai muchibatsiridza muchienda muchinoripa ngozi iyoyo, nekuti kana amwe yeyo usina kuzorodzwa, pane zvinokumbirirwa chete zvetinoti isusu nyika ino haichadi kuti muripe nemunhu nemwanasikana. Munoenda motaurwa nengozi, ngozi inotaurwa nayo, wotaura kuti wona kana uchida kuripwa kaiwe ngozi, iwo kana uchida kuripwa tokupaka mhuka kana mombe, mbudzi nezvimwe zvakadaro kuitira kuti muzorodze mweya iyoyo, zvitori nani. Asi imimi musina kuuraya mukumbirire, munogona kurerutsirwa pobikwa kadoro. Zvino kana mungoripana pasina chinoitwa, munoona madzudzu iyaya achiramba achinetsa. Mombe dzehumai dziri kubviswa, dzabviswadzi nechikonzero chekuti kana iri mombe yehumai inobviswa iri mombe, imuda kubvisa iri mari, zvichinzi hawana kwekufudzira mombe. Ndosaka muchinaoneka dzichingonzi hadzina kubviswa mombe, hadzina kubviswa mombe. Saka zvinhu zvinofanira kuitwa nemazvo nevanoziva kuhashira madzinza aya. Saka zvichireva, ndosaka tichiti dai muchipotera kumasvikiro, nokuti masvikiro haangotarisi dzinza ravo chete, vanotarisa madzinza akati kuti, nekuti mamadzinza aya muri kureva akabvawo mukati memamadzinza, zvokuti vanoziva mateurire, vanoziva makumbirire, vanoziva maitire avanenge vachizviita. Saka zvinhu zvakanaka chaizvo kuteedzera uchitungamirirwa nemunhu anopoterwa. Rumors Media, taking you to another level.